Ndotadza nekuya uzoona bhebhe wangu. Ndotadza nekuya uzoona bhebhe wangu. Manje nguva dzinodzi. Zvine basa rechi. Wandakataura kuti tozosangana kwanatapinda. Anyway. Shamwari. Pano tutofara hande mumbo mutopedza madhi. Aiwa mumbazi kupinda. Mune vanhu vechechi. Vanhu vechechi vane basa rei idhoing. Isisi tikupinda muchechi here kana tikupinda mubedroom. Chimomira kana kuita nharo dzisi. Shamwari dhoing zvakandiita nezuro. Pese yako haisi kubva kumeso kwangu. Ndikangotsinzinya kudai vanhu vana dhoing. Kungotsinzinya kudai dhoing. Ndati haakana. Haiwa kugara kumba hazviite bheta nditouya. Tipedze madhi. Nezuro takagumira paje. Padrodro kuratidza kuti hapana kakurira munhu. Zvanhasi ndo patakuita mapeni toona kuti mukuru ndiani ndozvandavinga chete. Nezuro hatakadhakwirira. Nyaya dzisi dzautaura izvi hazvina basa izvi. Nezuro tanga takadhakwa. Zvakatopera nezuro. Saka handi vakatibve panapa tiende uku kumba kwako. Zvakatopera zvanezuro. Nezuro takaitira kumba kwangu. Nhasi touya pamba pako. Uramba tombochinja stadium. Iwe uri kutaura kuti zvakapera. Nemafraira wakandiita nezuro. Wakandirova kunge Kentucky fried chicken. Wakutaura kuti zvakapera. Unaulaza? Hauna kulaza here? Kuzeta iwo panapa zviti handi uku. Mukadzi wangu ari mumba. Saka uda kuti uye uzopinda mumba mune mumwe mukadzi. Toi kusandifarisire wazvinzwa. Une mukadzi? Mukadzi wangu ari mumba. Nevana. Saka uda uye uzopinda mumba mune mukadzi wangu. Nhasi ndo pawakundudza kuti une mukadzi. Nezuro uri kumba kwangu kuwaita sei? Hey, I will buy everything for you. I want to buy an airplane for you. You are my everything. Ndikazvana mwana musikana, ndichamupa zita rame yangu, remukomana, ndompa rababa. Nhasi wakuntaurira kuti une mukadzi. Wakadii kutaura kuti une mukadzi nezuro? Handi unondikuraidza panapa. Kukuraisa kwei? Mukadzi wangu anobuda apa. Ndabasa nazvo. Handi umira pane izvozvo. Doing. Asi doing ka. Ndinoenda. Ndaramba here. Ndaramba here. Tikuenda ka. Tinoenda. Asi doing ka.